Kana musipo mweya mutsvene ndiye anoungamira nesu. Tinovimba nemi mweya mutsvene, tinovimba nemi mweya mutsvene, tinovimba nemi mweya mutsvene. Tinokudai mweya mutsvene waMwari, tinokudai mweya mutsvene waMwari, tinokudai mweya mutsvene waMwari. Tinokutendai nekuva pakati pedu, tinokutendai nekutirangarira, tinokutendai nekutida. Makanga muripo mavamba asati avepo, makanga muripo paisikwa denga nenyika, makanga muripo pose pane zvose zvakaitika musoko raMwari. Nanhasi uno munesu mweya mutsvene, mweya munyaradzi. Tinokutendai neuvepo hwenyu, tinokutendai neuvepo hwenyu. Kana musipo ndiani angatibatsira? Kana mukasatibatsira mweya mutsvene ndiani ungatibatsira? Tinokudai mweya mutsvene, tinokudai mweya mutsvene, tinokudai mweya mutsvene, tinokudai mweya mutsvene, tinokudai mweya mutsvene. Mubhuku yaGenesis 1 verse 1 to 2 hanzi pakutanga Mwari akasika matenga nenyika. Zvino nyika yakanga isina kugadzirwa uye isina chinhu. Rima rakanga riri pamusoro pemvura yakadzika, uye mweya waMwari wakanga uchigara pamusoro pemvura. Tarirai mweya mutsvene, kunyange zvinhu pazvanga zvisina kumira mushe, nyika ichida kuti isikwe patsva, mweya mutsvene waMwari makanga makagara pamusoro pemvura, kureva kuti ndimi makasika zvose zvakanaka zvatinoona nameso edu. Tinokutendai mweya mutsvene. Genesis 1 verse 26 to 28 inoti, ipapo Mwari akati, ngatiitei munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu, uye ngavave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pemombe, napamusoro penyika yose, uye napamusoro pezvisikwa zvose zvinokambaira panyika. Saka Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Mwari akavaropafadza akati kwavari, berekanai muwande, zadzai nyika uye mubate ushe pamusoro payo, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvisikwa zvipenyu zvinokambaira panyika. Musirimi Mwari, musirimi mweya mutsvene, tingadai tisipo, asi nekurongeka kwenyu makasika zvose. Mapedza kusika zvose muchiona kunaka kwazvo, mukati regai tichisika munhu, kwakutiisa panyika pano kuti titonge, kwakutiisa panyika pano kuti tibudirire, kwakutiisa panyika pano kuti tiwande, kwakutiisa panyika pano Mwari kuti tichengetedze zvamakasika. Tinokutendai mweya mutsvene, tinokutendai mweya mutsvene, tinokutendai mweya mutsvene. Kubhuku yaVatongi, Judges chapter 3 verse 10 hanzi mweya waJehovha wakauya pamusoro pake kuti ave mutongi weIsraeri, uye akaenda kuhondo. Jehovha akaisa Kushani Rishataimi mambo wavaAramu mumaoko aOtinieri, akamukunda. Otinieri akaona mweya waMwari uchiuya pamusoro pake, akava mutongi weIsraeri, achikunda hondo dzavavengi. Nekuda kwenyu mweya mutsvene, kana muri matiri, kana mauya pamusoro pedu, tinokunda. Tiri vakundi nekupfuurisa nekuda kwaKristu, tiri vakundi nekupfuurisa nekuda kwenyu. Kukomborera kwamunoita mhuri dzedu, kukomborera kwamunoita nyika yedu, kukomborera kwamunotiita Mwari kunoshamisa. Tinokutendai mweya mutsvene, tinokutendai nekuti Otinieri, dai pakanga pasina imi makauya pamusoro pake, haigona kuita mutongi, haigona kuita mutungamiri akanaka, asi makamugonesa ndimi. Kubhuku yaVatongi chapter 6 verse 34 kana kuti Judges 6:34 soko renyu rinoti, ipapo mweya waJehovha wakauya pamusoro paGidheoni, uye akaridza hwamanda achidana vaAbhiezeri kuti vamutevere. Onai mweya mutsvene, makauya pamusoro paGidheoni. Gidheoni akanga asiri chiro, Gidheoni anga asiri munhu airemekedzwa, Gidheoni anga ari murume aitongotyawo, aitya vavengi, asi mweya mutsvene mauya pamusoro paGidheoni makamushandura.
Mweya Mutsvene, ndinokutendai nekuti muupenyu hwangu mune zvikuru zvamuchaita. Muupenyu hwangu mune zvikuru zvamuri kuita. Muupenyu hwemhuri yangu mune zvikuru zvamuri kuita. Muupenyu hwemhuri yangu, Mweya Mutsvene, mune zvikuru zvamuchaita. Aiwa Mweya Mutsvene, ndoda kukutendai mangwanana nhasi uno. Judges kana kuti Vatongi 15 verse 12 kusvika 14. Ivo vakati kwaari, tauya kuzokusunga kuti tikuise kuvaFiristia. Samsoni akati, pikai kwandiri kuti imi hamundiurayi pachenyu. Ivo vakati, hongu, isu tichangokusunga bedzi tikukuisa mumaoko avo, hatikuurayi isu. Saka vakamusunga namabote matsva maviri, vakamutungamirira kuruware. Akati aswedera kuRehi, vaFiristia vakauya kwaari vachidanidzira. Mweya waJehovha wakauya paari nesimba Samsoni. Mabote akanga ari mumaoko ake akaita sorushinda, uye zvisungo zvikadonha mumaoko ake. Mweya Mutsvene, ndokutendai nekuti Samsoni akanga ari munhu akafanana nesu. Vakamusunga vekuziva, vakamusunga veukama, vakamuendesa kuti aparadzwe, vakamuendesa kuti aurayiwe. Asi imi hamuna kuzvitendera Mwari, hamuna kuzvitendera Changamire, hamuna kuzvitendera. Soko renyu rinoti Mweya waJehovha wakauya pamusoro paSamsoni nesimba. Mweya waJehovha wakauya pamusoro paSamsoni nesimba. Mabote akanga ari mumaoko ake akaita sorushinda, uye zvisungo zvikadonha mumaoko ake. Mwari wemasimba ose, ndonamata mangwanana ano kuti mabote ari mumaoko angu nezvisungo zviri mumaoko angu ngazvidonhe, ngazvisunungurwe nezita raJesu. Mabote ari mumaoko emhuri yangu nehama dzangu ngazvidonhe Baba, nezvisungo zvose ngazvidamburwe nezita raJesu Kristu weNazareta. Ndokutendai Mweya Mutsvene. Psalm 104 verse 24, 27 to 30. Haiwa Jehovha, mabasa enyu manganiko, makaita ose nenjere. Nyika izere nezvisikwa zvenyu. Zvose izvi zvinotarira kwamuri kuti muzvipe zvokudya zvazvo nenguva yakafanira. Pamunozvipa zvinozviunganidza, pamunozarura ruoko rwenyu izvo zvinogutswa nezvinhu zvakanaka. Pamunovanza chiso chenyu izvo zvinovhundutswa. Pamunozvitorera mweya izvo zvinofa uye zvinodzokera kuguruva. Pamunotuma mweya wenyu izvo zvinosikwa uye munovandudza chiso chenyika. Mweya Mutsvene, munoshamisa, munoshamisa Mweya Mutsvene. Ndikati ndifunge pamusoro pezvisikwa zvenyu, zvimwe zviri mumvura zvidiki nezvihombe, zvisikwa zvenyu zviri mumasango zvikuru nezvihombe, zvisikwa zvenyu zviri munzvimbo dzakasiyana siyana. Zvose zvakatarisa kwamuri, zvose zvinoringa kwamuri kuti zviwane chokudya nechokunwa. Mweya Mutsvene, ndokutendai. Mweya Mutsvene, munoshamisa. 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 Joel 2:28 to 30. Anzi, uye mushure maizvozvo ndichadurura mweya wangu, ndichadurura Mweya Mutsvene pamusoro pavanhu vose. Vanakomana navanasikana venyu vachaprofita, vatana venyu vacharota hope, majaya enyu achaona zviratidzo. Kunyange pamusoro pavaranda vangu zvose, varume navakadzi, ndichadurura mweya wangu mumazuva iwayo. Ndicharatidza zvishamiso kudenga napanyika. Mweya Mutsvene, tarirai, soko rinoti ndichadurura mweya wangu pamusoro pavanhu vose, vanakomana navanasikana vachaprofita. Tinokutendai Mweya Mutsvene, nekuti hakuna ungaprofita zviro kwazvo asina Mweya Mutsvene. Anzi, vatana venyu vacharota hope. Hakuna mutana ari kuzorota hope imi Mweya Mutsvene kana musina kuya pamusoro pake. Anzi, majaya enyu achaona zviratidzo. Hakuna jaya richaona zviratidzo kana imi Mweya Mutsvene musina kuya pamusoro paro. Anzi, kunyange pamusoro pavaranda vangu zvose, varume navakadzi, ndichadurura mweya wangu mumazuva iwayo. Mwari, kunyange navaranda servants vanotarisirwa pasi, vamwe vasina kana kudzidza, vamwe vasina vabereki, Mwari we, vasina vabereki, vasina kudzidza, vasina mari, vasina mbiri, asi Mweya Mutsvene hamusarudzi, munouya pamusoro pedu tese.
Tinoti mbiri kwamuri, mbiri kuna Mweya Mutsvene, mbiri kuna Mwari Baba, mbiri kuna Mambo Jesu, mbiri kuna Mweya Mutsvene. Tinokutendai Mweya Mutsvene nekuti ndimi Chief Executive Officer of the Body of Christ. Ndimi muri kuona nezvokuita zvose zvoumambo pasi pano. Ndimi munotipa simba, ndimi munotitungamira, ndimi munotirwira, ndimi munotichengetedza. Mweya Mutsvene, ndoda kukutendai. Isaiah 44 verse 1-3. Asi zvino chinzwa iwe Jakobho muranda wangu, asi zvino chinzwa iwe Wilbert muranda wangu, Israeri wandakasarudza. Zvanzi naJehovha, iye akakuita, akakuumba mudumbu, uye achakubatsira. Mweya Mutsvene, ndimi mubatsiri wedu. Usatya iwe Jakobho muranda wangu, usatya iwe Wilbert muranda wangu. Jeshurini wandakasarudza, nokuti ndichadurura mvura panyika ine nyota, nehowa pamusoro pevhu rakaoma. Ndichadurura Mweya wangu pamusoro porudzi rwako. Orashiketa sokamandara vashiki yakata. Ndichadurura Mweya wangu pamusoro porudzi rwako, nemikomborero yangu pamusoro pavana vako. Rie katosashikata masaka yanda. Mwari wetu, tinokutendai, muchadurura, makatodurura Mweya wenyu pamusoro pedu, parudzi rwedu rweZimbabwe. Makadurura Mweya wenyu pamaZimbabweans, makadurura Mweya wenyu. Kutambura kwedu ndekwechinguva chidiki. Kusumudzwa kweZimbabwe kwasvika, kusumudzwa kweZimbabwe kwasvika. Kunyadziswa kwatakaitwa, Mwari we, maakutisumudza. Kurwadziwa kwatakaita tikave chiseko pasi rese, Baba. Kuzikanwa neinflation inotyisa, kuzikanwa nemari isingatauri chinhu, asi Mwari maakutisumudza, maakutiwanira nyasha. Tinokutendai Mweya Mutsvene, nekuti meso edu akaringa kwamuri, kuti mutisimudze as individuals, mutisimudze semhuri, mutisimudze senyika yeZimbabwe. Mweya Mutsvene, takaringa kwamuri kuti mutisimudze senyika yeZimbabwe, mutisimudze senyika yeZimbabwe. Makatisarudza serudzi rwenyu. Soko renyu muvhesi 3 riri kuti ndichadurura Mweya wangu pamusoro porudzi rwako, rudzi rwako, rudzi rwako maZimbabwe nemashona, rudzi rwako, nemikomborero yangu pamusoro pavana vako. Baba, ndinogamuchira mikomborero yamuri kudurura pamusoro pevana vangu. Ndinogamuchira mikomborero yamuri kudurura pamusoro pevana vangu. Ndinogamuchira mikomborero pamusoro pevana vangu. Ndinogamuchira mikomborero pavana vangu, Baba. Ndinogamuchira mikomborero pavana vangu, Changamire. Ndinogamuchira mikomborero pavana vangu, Jehovha. Ndinogamuchira mikomborero iyi inouya naMweya Mutsvene. Ndinogamuchira mikomborero yauya naMweya Mutsvene. Ndinogamuchira mikomborero yauya naMweya Mutsvene. Kwete vana vangu chete, Mwari, asi vana veZimbabwe. Mikomborero pamusoro pevana veZimbabwe, pavanotambura, pavanogomera, pavanochema. Iye zvino tapekeshera, Baba, nepasi rose, tichitsvaga chokubata, tichitsvaga chekushandisa, tichitsvaga zvokudya. Vamwe vakatiti tiri ma-international orphans, hazvina mhosva, asi Mwari makatitarisa, Mwari munesu, mune chikonzero nesu vana veZimbabwe, mune chikonzero nesu vana veZimbabwe, mune chikonzero nesu vana veZimbabwe, mune chikonzero nenyika yeZimbabwe. Ropafadzai Zimbabwe, Mweya Mutsvene. Ropafadzai Zimbabwe, Mweya Mutsvene. Ropafadzai Zimbabwe, Mweya Mutsvene. Tiregererei pose patakapotsa, Mwari. Tiregererei pose patakatadza, Mweya Mutsvene. Tiregererei pose patakatadza, Mweya Mutsvene. Tiregererei pose patakataura zvataisafanira kutaura, Mweya Mutsvene. Tichenesei neropa raJesu. Tichenesei neropa raJesu. Tichenesei neropa raJesu. Mweya Mutsvene, ndichenesei neropa raJesu. Mweya Mutsvene, chenesai mhuri yangu neropa raJesu. Mweya Mutsvene, chenesai Zimbabwe neropa raJesu. Neropa raJesu, neropa raJesu, neropa raJesu. Ezekiel 36:27. Uye ndichaisa Mweya wangu mukati menyu, uye ndichakuitai kuti mutevere mitemo yangu, mugochenjerera kuchengeta mirayiro yangu. Ndichaisa Mweya wangu mukati menyu. MuOld Testament Mweya Mutsvene maiita zvekuuya pamusoro pevanhu. Makauya pamusoro paGidheoni, akaita zvaakaita. Mukauya pamusoro paOtineri, akaita zvaakaita. Mukauya pamusoro pevakawanda, Mwari. Mukauya pamusoro paGidheoni, pamusoro paSamsoni, pamusoro paElijah, pamusoro paElisha. Maiuya pamusoro pavo. Mwari we,
Zvino moti kuna Ezekiel, uye ndichaisa mweya wangu mukati menyu. Ndozvamakatiitira muNew Testament kaizvi. After Jesu afa paCalvary, akavigwa, akamuka, mweya mutsvene akauya paPentecost mubhuku yaActs chapter 2. Manga makazvitaura kudhara mubhuku yaEzekiel, uye ndichaisa mweya wangu mukati menyu, uye ndichakuitai kuti mutevere mitemo yangu. Katasakatakayanda. Tibatsirei Mwari, zadzai, ndizadzei namweya mutsvene. Jesu, ndizadzei namweya mutsvene. Ndizadzei zvakare nhasi namweya mutsvene. Zadzai mhuri yangu yose namweya mutsvene. Zadzai mudzimai wangu namweya mutsvene. Zadzai vana vangu namweya mutsvene. Zadzai vana vangu namweya mutsvene. Zadzai vana vangu namweya mutsvene. Zadzai vana veZimbabwe namweya mutsvene. Zadzai vana veZimbabwe namweya mutsvene. Wese anonzi mwana weZimbabwe ngaazadzwe namweya mutsvene. Zadzai pasi rino rese namweya mutsvene. Zadzai pasi rino rese namweya mutsvene, nekuti kushayikwa kwamweya mutsvene ndokwakonzera zvivi. Soko renyu riri kuti, uye ndichaisa mweya wangu mukati menyu, uye ndichakuitai kuti mutevere mitemo yangu. Ndichakuitai kuti mutevere mitemo yangu. Vazhinji varasika, vazhinji vari kurarama upenyu hwenyika ino, vazhinji vari kuuraya, vazhinji vari kuponda, vazhinji vari kuba, vazhinji vari kunyeya, vazhinji vari kuroya, vazhinji vari kuita zvinhu zvakawanda zvakaipa, vazhinji vari kukoniwa kuita basa renyu, vari kutadza kutevera mitemo yenyu, vari kutadza kuchenjerera kuchengeta mirayiro yenyu, nekuti havana mweya mutsvene. Tizadzei namweya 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 mutsvene. Oradi yakashine kasuku yakamaraka shiyekende. Tizadzei namweya mutsvene. Tizadzei namweya mutsvene. Tizadzei namweya mutsvene. Tizadzei namweya mutsvene. Riena kushina musaka yande yakata. Yeji yakatoloroshi miki yakatosakanandaya. Riendelekete ribakatusaka shinandara vatsuku yanderevo koshakaya. Tizadzei namweya mutsvene. Zuva nezuva tizadzei namweya mutsvene Mwari. Isaiah 11 verse 12 yoti, mweya waJehovha uchagara pamusoro pake. Mweya waJehovha uchagara pamusoro paWilbert Mutoko. Mweya waJehovha uchagara pamusoro paWilbert Mutoko. Mweya wouchenjeri, mweya wokunzwisisa, mweya wokurayira, nowesimba, mweya wokuziva, nowokutya Jehovha. Mwari wemasimba ose, ndizadzei namweya mutsvene. Ndizadzei namweya mutsvene. Ndizadzei nemweya weuchenjeri. Ndizadzei nemweya weuchenjeri. Ndizadzei nemweya weuchenjeri. Ndizadzei nemweya wokunzwisisa. Ndizadzei nemweya wokunzwisisa. Ndizadzei nemweya wokunzwisisa. Ndizadzei nemweya wokurayira. Ndizadzei nemweya wokurayira. Ndizadzei nemweya wokurayira. Ndizadzei nemweya wesimba. Ndizadzei nemweya wesimba. Ndizadzei nemweya wokuziva zvakawanzika. Ndizadzei nemweya wokuziva zvakawanzika. Ndizadzei nemweya wekutya Mwari. Ndizadzei nemweya wokutya Mwari. Nyika yazara nezvivi, nyika yazara nezvakawanda. Ndizadzei nemweya wokukutyai Mwari. Zadzai mhuri yangu nemweya wouchenjeri. Zadzai mhuri yangu nemweya wokukunzwisisa. Zadzai mhuri yangu nemweya wokurayira. Zadzai mhuri yangu nomweya wesimba. Zadzai mhuri yangu nomweya wokuziva. Zadzai mhuri yangu nomweya wokutya Jehovha. Zadzai mhuri yeZimbabwe nomweya wouchenjeri. Zadzai mhuri yeZimbabwe nomweya wokunzwisisa. Zadzai mhuri yeZimbabwe nemweya wokurayira. Zadzai mhuri yeZimbabwe nemweya wesimba. Zadzai mhuri yeZimbabwe nemweya wokuziva. Zadzai mhuri yeZimbabwe nemweya wokutya Mwari. Rekete shimakasuku yakandarikati shiyemeko sakayanda. Yatoloroshika mazaka shika yakadabazuku yande. Isaiah 61 verse 1-3. Mweya waishe Jehovha uri pamusoro pangu. Nekuti Jehovha akandizodza kuti ndiparidze vhangeri kuvarombo. Akandituma kuti ndirape vane moyo yakaputsika, kuti ndiparidze kusunungurwa kwavakatapwa nokubudiswa kuvasungwa kuti vabve murima, kuti ndiparidze gore rengoni dzaJehovha uye
nezuva rokutsiwa kwaMwari wedu, kuti ndinyaradze vose vanochema, uye ndiriritire avo vanochema muZioni, kuti ndiise pamusoro pavo korona yorunako, pachinzvimbo chamadota mafuta omufaro. Ayayayayayaya. Ezekete shikatalo radobosakaya. Isaiah 61 verse 3. Mweya washe Jehovha uri pamusoro pangu, makazvidzokorora izvi Mwari. Muna Luke chapter 4 verse 18. Urikete shikia sokomonda rabakasakaya. Mwari wemasimba ose ndokutendai. Mwari wemasimba ose, yakwana nguva zvino. Mweya Mutsvene torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene torai nzvimbo yenyu mutonge. Mweya Mutsvene torai nzvimbo yenyu mutonge muupenyu wangu. Mweya Mutsvene torai nzvimbo yenyu mutonge mumhuri yangu. Mweya Mutsvene torai nzvimbo yenyu mutonge mumhuri yekwangu. Wese anonzi wekwamutoko, Mweya Mutsvene tongai mumwoyo mavo. Wese anonzi muZimbabweni, Mweya Mutsvene tongai muupenyu hwavo. Wese anonzi muZimbabweni, wese anonzwa Shona, wese anonzwa Ndebele, wese anonzwa Chimanyika, wese anonzwa Chindau, wese anonzwa mutauro inotaurwa muZimbabwe. Yakwana nguva Mwari yekuti Mweya Mutsvene mutonge muupenyu hwavo. Mweya Mutsvene tongai pasi rose. Mweya Mutsvene tongai pasi rose. Mweya Mutsvene tongai pasi rose. Muzita nemuropa raJesu Kristu. Zekaria 4 verse 6. Mwari munoti, saka akati kwandiri, iri ndiro shoko raJehovha kuna Wilbert Mutoko, hazviitwi nehondo kana nesimba, asi nomweya wangu, ndizvo zvinotaura Jehovha wamasimba ose. Saka akati kwandiri, iri ndiro shoko raJehovha kuna Wilbert Mutoko, hazviitwi nehondo kana nesimba, asi nomweya wangu, ndizvo zvinotaura Jehovha wamasimba ose. Ndinokutendai Mweya Mutsvene, hakuna chatinogona kuita tikakunda mukasatibatsira Mwari, mukasatibatsira Mwari, mukasabatsira mhuri yangu, mukasabatsira mhuri yeZimbabwe kunyanya Mwari. Tarirai kusekwa kwedu, tarirai kushorwa kwedu, tarirai kutarisirwa kwedu pasi. Ndimi musimudzi wemisoro yedu, ndimi musimudzi wenhoo yedu, ndimi musimudzi wemisoro yedu, ndimi musimudzi wenhoo yedu. Makanaka Mweya Mutsvene. Luke chapter 1 verse 13 to 15. Asi mutumwa akati kwaari, usatya Zekaria, munyengetero wako wanzwikwa. Mukadzi wako Elizabeti achakuberekera mwanakomana, uye unofanira kumutumidza zita rokuti Johani. Achava mufaro nokufararisisa kwamuri, uye vazhinji vachafara nokuda kwokuberekwa kwake, nokuti achava mukuru pamberi paShe. Haafaniri kutongonwa waini kana zvinonwiwa zvose zvakaviriswa, uye achazadzwa. Achazadzwa, ayayayayaya, achazadzwa noMweya Mutsvene kunyange kubva pakuberekwa kwake. Johani Mubhabhatidzi achazadzwa naMweya Mutsvene kunyange kubva pakuberekwa kwake. Mwari munoshamisa. Johana akauya panyika pano achiparidza, achibhabhatidza, akabhabhatidza Ishe wedu Jesu Kristu. Hazvina kungoitika, zvakaitika nekuti Mweya Mutsvene manga muri pamusoro pake. Mweya Mutsvene tongai muupenyu wangu. Mweya Mutsvene ndizadzei patsva. Mweya Mutsvene ndizadzei patsva. Mweya Mutsvene ndizadzei patsva. Mweya Mutsvene batai rurimi rwangu. Mweya Mutsvene batai rurimi rwangu. Mweya Mutsvene batai pfungwa dzangu. Mweya Mutsvene batai pfungwa dzangu. Mweya Mutsvene batai nzeve dzangu. Mweya Mutsvene batai maziso angu. Mweya Mutsvene batai maoko angu, batai makumbo angu, batai zvose zviri pandiri. Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene. Mwari wemasimba ose, hakuna zvatingagona kukuitirai. Nyange kuti tiimbe tinoda imi, kuti tiparidze tinoda imi, tishande mumabasa tinoda imi, tive nemamarriage anoshanda toda imi, zvose zvatinoita Mwari tinoda imi, tirane mabhizinesi Mwari tinoda imi. Torai nzvimbo yenyu Mweya Mutsvene. Luke 1 verse 30 to 35. Asi mutumwa akati kwaari, usatya Maria, iwe wanzwirwa nyasha naMwari, uchava nomwana uye uchazvara mwanakomana. Ugomutumidza zita rokuti Jesu. Achava mukuru uye achanzi mwanakomana wokumusoro-soro.
Ishe Mwari achamupa chigaro choushe chababa vake Dhavhidhi, uye achatonga pamusoro peimba yaJakobho nokusingaperi. Umambo hwake hahungatongogumi. Maria akabvunza mutumwa akati, ko izvi zvichaitika seiko, sezvo ini ndiri mhandara? Mutumwa akapindura akati, Mweya Mutsvene achauya pamusoro pako, uye simba rewokumusoro-soro richakufukidza. Saka mutsvene achazvarwa achanzi mwanakomana waMwari. Muri Mwari wezvisingagonekwi. Muri Mwari wezvinonzi nevanhu hazviti. Paya panonzi munhu arwara, madhokta oti tasarenda, imi Mwari munozvigona. Paya panonzi uyo haana mbereko, achafa asina mbereko, asina mwana, asi imi Mwari kuburikidza naMweya Mutsvene munozvigona. Vamwe vonzi auya ane low sperm count, haazvari. Asi Mweya Mutsvene kana mauya, anonzi haazvari, anozvara. Takanzwa matestimony Mwari evanhu vakaita vana vaane 60 years. Vanhu vanoti menopause, ane menopause haachakwanisa kuzvara. 60 years, 65 years, 68 years, munhu achizvara, vamwe vachizvara matwins. Kana Mweya Mutsvene mauya, munoita zvinonzi nevanhu hazvigoneke. Kune vainzi uyu haana chibereko, chakatobviswa nemadhokta, achipo. Asi Mweya Mutsvene muuya, moita chishamiso, munhu iyeye asina chibereko ogozvara. Shekebo kana sakari kete shakaya. Kune vakanzi ava ndo marombe ekupedzesera havazvari. Kune vakanzi ndo marombe ekupedzesera havafi vakaita vana. Mukukaita vamwe vakanzi marombe ekupedzesera havaiti mabasa. Asi Mwari nekubwaira kweziso movaita, movasumudza kubva muguruva, movagarisa namadzimambo. Vana Mephibosheth vanga vakaremara. Asi Mweya Mutsvene mapindira Mephibosheth, akauya akadya patafura yamambo Dhavhidhi. Kune vasina mabasa pakati pedu Mwari, kune vasina ndaramo pakati pedu, kuna vari kusekwa navanhu, kuna varume vakaremerwa, vamwe vari kuguma vazvisunga pakati pedu. Kuna varume vari kuguma vazvisunga nekuti atadza kuriritira mhuri. Society inongotaura kuti auya anochengetwa nemukadzi uyu, haana chekubata, anonyadzisa. Mukadzi haafaniri kuchengeta murume. Asi vanhu vanenge vachitonga zvavasingazivi, nekuti vamwe varume vaMwari vanenge vakasungwa nengetani. Asi kana Mweya Mutsvene mapinda, ayanda kashike taso kama yanda madambura ngetani dzinenge dzakasunga vanhu ava. Tinoona ruoko rwenyu Mwari, tinoona ruoko rwenyu Mwari, tinoona ruoko rwenyu Jehovha. Mapindira imi Mwari. Mapindira imi Jehovha. Vainzi havakwanise kushanda vanowana mabasa. Vainzi vane mabhizinesi asingashandi anotanga kushanda. Vainzi ava ndo kutambura vanotanga kuitawo zvinoonekera, vanotanga kubata zvinobatika. Mwari asingakundikani toda kukutendai. Mwari asingakundikani toda kukutendai Mweya Mutsvene nekuita turn around. Anzi nesoko renyu. When the Lord turned our captivity, we were like them that dream. Mwari paakashandura usungwa hwedu, Mwari paakatibvisa muutapwa, takaita sekunge tairota. Mwari itai kuti ani naani akatapwa, ani naani ari kutambura panguva ino, vamwe inherera, vamwe ishirikadzi, vanenge vakauraya vabereki venherera, vanoramba vachiteera nherera idzodzo vachida kudziparadza nekudzitambudza. Vanoseka, vanonakirwa nazvo kuti Mwari wavo aripiko. Asi Mwari muri baba venherera, muri murume veshirikadzi. Nhasi uno Mweya Mutsvene tokukumbirai, torai nzvimbo yenyu. Shirikadzi dziri kutadza kurara nhasi uno, shirikadzi dziri kurara dzichichema nekuti hadzina chokudya chokupa vana. Shirikadzi dziri kuchema nekuti hapana school fees yevana. Shirikadzi dziri kuchema nekuti hapana pekugara, hapana pekurara, havana magumbezi ekufuga. Kuna vamwe vari mustreet Baba, kuna vamwe Baba vanonzi vari homeless, haana
pake paanoti pake pekuti akwanise kugara. Asi Mweya Mutsvene kana mapinda munovasunungura. Ngavasunungurwe, ngavasunungurwe, ngavasunungurwe. Kuna vamwe vakaiswa mutorongo vasina mhosva, vakawanda vari mutorongo vasina mhosva. Josefa akapinda mutorongo asina mhosva. Kuna varimo mutorongo vasina mhosva. Vamwe vanhu venyu Mwari vakasungwa vari munyika dzakasiyana siyana, vakaiswa mujere nekuda kwokuparidza ivhangeri. Ndauya Mwari nhasi, ndauya Mwari nhasi. Mweya Mutsvene, pindai mumajeri umu, pindai mumatorongo umu, musunungure ani nani akasungwa iko zvino aburitswe, vakapomera mhosva. Takanzwa matestimoni. Mumwe mufundisi akaenda kujeri aine makore 30, apomerwa mhosva yekuti akanga arepa munhu, asi pagore rake rechi60, 30 years arimo mujeri, anga atongerwa upenyu hwese. Makamusunungura at 60, makamunzwira ngoni Mwari. It's not the best, asizvo zvakanyanyisa kunaka, asi zviri nani nekuti akasunungurwa. Ndakumbira Mweya Mutsvene nhasi, ndakumbira Mweya Mutsvene nhasi, mupinde mumatorongo ese pasi rose, muburitse vasingafaniri kunge varimo. Nezita raJesu Kristu weNazareta, kuna vamwe varimo mumatorongo imomo vakachinja pfungwa dzavo mushure mekunge vakanga vatadza vakapinda mutorongo, asi vari kuramba vangorimo kunyange vakashanduka. Ndakumbira Mweya Mutsvene, mupinde muvaburitse. Let them be pardoned. Ngavaregererwe, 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 ngavaregererwe. Nezita raJesu Kristu ngavaregererwe. Nezita raJesu Kristu. Mweya Munyaradzi, pindai mumwoyo yevazhinji vakakanganisirwa. Havasi mutorongo dzatinoziva, asi vari mutorongo dzemumwoyo. Mwoyo yavo yakasungirira vakawanda. Mweya Mutsvene, ndakukumbirai muvasunungure nhasi. Ndakukumbirai muvaite kuti vagone kuregerera. Nezita raJesu Kristu. Mweya Mutsvene, makagonesa Maria akanga ari mhandara asina kumbosangana nemurume, mukamuita kuti agone kuita mwana. Ngazvidaro Mwari wedu, ngazvidaro Jehovha, ngazvidaro Changamire, kuti nhasi uno zvinonzi hazvigoneke muupenyu hwangu ngazvigoneke. Zvinonzi hazvigoneke muupenyu hwangu ngazvigoneke. Zvinonzi hazvigoneke mubasa renyu ngazvigoneke. Makereke enyu Mwari, mamwe ari kutambura, vafundisi vari kukundikana, vari kushaya kuti voita sei kuti basa renyu riendeke. Zvinonzi hazvigoneke Baba, ngazvigoneke naMweya Mutsvene. Zvinonzi hazvisi kuita, ngazviite naMweya Mutsvene. Zvinonzi hazvigoneke mumhuri yekwangu, ngazvigoneke. Zvinonzi hazvigoneke pamaZimbabwenzi, ngazvigoneke. Nezita raJesu, nezita raJesu. Rikotashka masakayanda. Luke 1 verse 41 to 42. Zoko renyu rinoti, Elizabheti akatanzwa kukwazisa kwaMaria, mwana akakwakuka mudumbu make. Ipapo Elizabheti akazadzwa noMweya Mutsvene, akadanidzira nenzwi guru achiti, wakaropafadzwa iwe pakati pavakadzi, uye akaropafadzwa mwana wauchazvara. Luke 1 verse 67 to 68. Luke 1 verse 67 to 68. Zekaria baba vake vakazadzwa noMweya Mutsvene, uye vakaprofita vachiti, Ishe Mwari waIsraeri ngaakudzwe. Mweya Mutsvene, ndoda kukutendai. Ngaakudzwe nekuti akauya akadzikinura vanhu vake. Luke chapter 2 verse 25 kusvika 30. Zvino kwakanga kuno murume aiva muJerusarema ainzi Simeoni, akanga akarurama uye aida Mwari, akanga akamirira kunyaradzwa kwavaIsraeri, uye Mweya Mutsvene waiva pamusoro pake. Zvakanga zvaratidzwa naMweya Mutsvene kuti haaizofa asati aona muzodzi waWashe. Akapinda mutemberi achisundwa noMweya Mutsvene, akapinda mutemberi achisundwa noMweya Mutsvene. Vabereki vakati vauya nomwana Jesu kuti vazoita kwaari tsika yaidiwa nomurayiro, Simeoni akamubata mumaoko ake akarumbidza Mwari achiti, Ishe tenzi, sezvamakavimbisa, zvino chiendesai henyu muranda wenyu norugare, nokuti meso angu aona ruponiso rwenyu. Mweya Mutsvene, ndoda kutendai nebasa ramakaita muupenyu hwaSimeoni. Anga munhu wechikuru, anga akamirira kuponeswa kwaIsraeri, ende Mweya Mutsvene manga muri pamusoro paSimeoni.
zvakanga zvaratidzwa nemimweya mutsvene kuti Simeoni akanga asingafi kusvikira Jesu azvarwa. Jesu azvarwa, Jesu awiwa naye mutemberi. Mweya mutsvene ndimi makasunda Simeoni, akafara akati nguva yangu yekuenda yakwana, nekuti zvazadziswa. Matthew 3:11 yoti, ini ndinokubhabhatidzai nemvura kuti mutendeuke, asi shure kwangu uchauya mumwe mukuru kwandiri, wandisina kukodzera kunyange kutakura shangu dzake. Achakubhabhatidzai nomweya mutsvene nomoto. Mweya mutsvene ndokutendai, ndokutendai nekuti pasina imi hakuna ini, pasina imi hakuna upenyu, pasina imi hatina tariro. Hanzi Jesu, chinondishambisa pamuri Mwari ndechokudai, mweya mutsvene ndimi makaita kuti Jesu ave, kureva kuti zvirokwazvo mweya mutsvene muri Mwari. Pochizonzi manje Jesu iyeyu ndiye achazotibhabhatidza isusu namweya mutsvene, kureva kuti munoshanda pamwe chete, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Torai nzvimbo yenyu mweya mutsvene. 1 Corinthians 2:9-10. Asi sezvazvakanyorwa zvichinzi, hakuna ziso rakaona, hakuna nzeve yakanzwa, hakuna zvakapinda mumurangariro womunhu zvakagadzirirwa naMwari vaya vanomuda. Asi Mwari akazviratidza kwatiri isu nomweya wake. Mweya anonzvera zvinhu zvose, kunyange nezvakadzika zvaMwari. Mweya mutsvene munonzvera zvinhu zvose, kunyange nezvakadzika zvaMwari Baba. Ndibatsirei nhasi Mwari, ndibetserei nhasi mweya mutsvene kuti ndinzvere zvakadzika zvaMwari, kuita kuti kuda kwenyu kuitike muupenyu hwangu. Ndinodawo Mwari kuti pazuva rekupedzesera ndigotaura saPaul. Paul anoti, ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo rwangu, ndachengeta kutenda, chasara kupiwa korona yekururama. Ndinodawo kuti pazuva iroro rokupedzesera ndigonzi, well done thou good and faithful servant. Waita zvakanaka makorokoto, muranda wangu Wilbert Mutoko. Nokuti wakavimbika, wakaita zvandaikutarisira. Ndibatsirei Mwari. Mweya mutsvene ndibatsirei. Batsirai mhuri yangu mweya mutsvene. Batsirai mhuri yangu. Batsirai nyika yeZimbabwe Mwari. Batsirai nyika yeZimbabwe, batsirai vana veZimbabwe, kuti zuva rekupedzesera tikufadzei nhasi, uye pazuva rekupedzesera tive chishamiso. Pasi rino rese rigoziva kuti kune nyika inonzi Zimbabwe. Itai kuti tipenye, tive chiedza. Matthew 28:19-20. Naizvozvo endai mudzidzise ndudzi dzose, muchivabhabhatidza muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ndokutendai. Vamwe havatendi kuti Mweya Mutsvene muri Mwari, asi zvakajeka. Matthew 28:19-20. Muchivabhabhatidza muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene, uye muchivadzidzisa kuti vachengete zvose zvandakakurayirai. Uye zvechokwadi ndinemi kusvikira pakuguma kwenyika. Ndokutendai Mweya Mutsvene. Luke 24:48-49. Imi muri zvapupu zvezvinhu izvi. Ndichakutumirai chipikirwa chakavimbiswa naBaba.
asi imi garai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Jesu oudza vadzidzi vake, musabve muJerusarema. Ini ndakuenda kudenga, asi musabve muJerusarema kusvikira Mweya Mutsvene auya pamusoro penyu, kusvikira mafukwa nesimba. Mweya Mutsvene ndokudai nhasi, ndibatsirei, ndizadzei Mweya Mutsvene, ndizadzei, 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 ndizadzei. Pandinoimba Mwari ndive ndakazara naMweya Mutsvene. Pandinoparidza Mwari ndive ndakazara naMweya Mutsvene. Pandinonyengeterera vanorwara Mwari ndive ndakazara naMweya Mutsvene. Pandinodzinga mweya yetsvina Baba ndive ndakazara naMweya Mutsvene. Chimwe nechimwe chandinobata panyika, pandinoita bhizinesi ndive ndakazara naMweya Mutsvene. Kubasa kwandinoshanda ndive ndakazara naMweya Mutsvene. Muwaniso yangu nekurera vana vangu ndive ndakazara naMweya Mutsvene. Shiekatosamaha. John 14:15-17. Kana muchindida muchateerera zvandinokurayirai. Uye ini ndichakumbira Baba, Mwari Baba, vagokupai mumwe munyaradzi kuti agare nemi nekusingaperi. MuOld Testament Baba toona Mweya Mutsvene achiita zvokuuya pavanhu. Asi manje muNew Testament Jesu oti, kana muchiteerera zvandinokurayirai, ndichakumbira Mwari Baba kuti vagokupai mumwe munyaradzi. Nekuti iye Jesu anga atori munyaradzi kuvadzidzi. Ndichakupai mumwe munyaradzi kuti agare nemi nekusingaperi, nekusingaperi, nekusingaperi. Nekuti Jesu haana kugara nekusingaperi, akaita 3.5 years. Asi Mweya Mutsvene manje mobva manzi muchauya mogara nesu nekusingaperi. Munyaradzi anogara nesu nekusingaperi. Ndoda kukutendai nhasi. Ndoda kukutendai nhasi. Ndoda kukutendai nhasi. Ndoda kukutendai nhasi nekugara nesu nekusingaperi. Iye mweya wechokwadi. Nyika haigoni kumugamuchira nokuti haimuoni uye haimuzivi, asi imi munomuziva nokuti agere nemi uye achava mukati menyu. Zvose izvi ndazvitaura ndichinemi, asi munyaradzi, Mweya Mutsvene, munyaradzi Mweya Mutsvene uye achatumwa naBaba muzita rangu, achakudzidzisai zvinhu zvose uye achakuyeuchidzai zvinhu zvose zvandakareva kwamuri. Ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu, handikupei sokupa kwenyika. Mwoyo yenyu ngairege kutambudzika uye musatya. Hatina chekutya nekuda kwokuti tinemi Mweya Mutsvene. Tine rugare nhasi nekuti tinemi Mweya Mutsvene. Patinorwadziwa tinotarisa kwamuri Mweya Mutsvene. Torai nzvimbo yenyu. Torai nzvimbo yenyu Mweya Mutsvene. Torai nzvimbo yenyu mukati meupenyu hwedu. Torai nzvimbo yenyu, torai nzvimbo yenyu, torai nzvimbo yenyu Mweya Mutsvene. John 15:26. Kana munyaradzi asvika, iye wandichatuma kwamuri achibva kuna Baba, iye mweya wechokwadi anobuda achibva kuna Baba, achapupura nezvangu. Tibatsirei Mweya Mutsvene. Patinopupura tisapupure zvedu, asi tipupure zvinobva kwamuri. John 16:12-15. Ndine zvizhinji zvokutaura kwamuri, zvakawanda zvokuti hamungagoni kuzvitakura iye zvino. Asi kana iye mweya wechokwadi auya, achakutungamirirai muzvokwadi yose. Haangazotauri zvake, achataura zvaanenge anzwa chete, uye achakuudzai zvichauya. Achauyisa kukudzwa kwandiri nokutora pane zvangu, achizvizivisa kwamuri. Zvose zvaBaba ndezvangu, ndokusaka ndakati mweya achatora zvangu agozvizivisa kwamuri. Mweya Mutsvene ndokutendai. Acts mabasa 1:8. Asi muchagamuchira simba kana Mweya Mutsvene auya pamusoro penyu, uye muchava zvapupu zvangu. Muchava zvapupu zvangu muJerusarema, nomuJudhea mose, nomuSamaria, kusvikira kumigumo yenyika. Muchava zvapupu zvangu. Mamutoko, Marusapi, nekuHarare, nekuJoni, nekuGaboroni, Namibia, kusvika kumigumo yese yenyika. Simba renyu Mweya Mutsvene ndo rinotiponesa. Mabasa 1
verse 1 to 12. Zuva repentekosti rakati rasvika, vakanga vakaungana vose panzvimbo imwe chete. Pakarepo kutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga kukazadza imba yose yavakanga vagere. Vakaona zvakanga zvakaita sendimi dzomoto dzakaparadzana uye dzakamhara pamusoro pomumwe nomumwe wavo. Vose vakazadzwa nomweya mutsvene. Ndizadzei zvakare mweya mutsvene. Ndizadzei zvakare mweya mutsvene. Soko renyu rinoti, do not be drunk with wine, but be drunk with the Holy Spirit. Musararadza newaini kana nedoro, asi raradzai nomweya mutsvene. Ndiitei Mwari kuti ndiraradze nomweya mutsvene kuupenyu hwangu hwose. Ndiitei kuti ndiraradze nomweya mutsvene kuupenyu hwangu hwose. Itai kuti mhuri yangu iraradze nomweya mutsvene upenyu hwayo hwose. Itai kuti mumwe nomumwe, baba, mashamwari angu nevehukama nemhuri yangu yose vararadze nomweya mutsvene. Itai kuti mhuri yeZimbabwe iraradze nomweya mutsvene. Itai kuti vadiwa venyu, vazodziwa venyu vararadze nomweya mutsvene kwese pasi rese nezita raJesu. Rienda bosahika taka zakatashiyeke teleketeriandolorobosa. Zvino muJerusarema maigara vaJudha vaitya Mwari, vaibva kundudzi dzose pasi pedenga. Vakati vanzwa kutinhira uku, vazhinji vakaungana pamwe chete vachishamiswa, nokuti mumwe nomumwe akavanzwa vachitaura norurimi rwake chairwo. Zvakashamisa kwazvo. Vakabvunzana vachiti, ko, vanhu ava vose havasi vaGarirea here vari kutaura? Zvino seiko mumwe nomumwe wedu achivanzwa nomutauro waakaberekwa navo, vaPashio, vaMedhia navaEramu navanogara kuMesopotamia, Judhia neKapadhoka, Pondasi neAsia, Firigia nePamfiria, Ijipita namativi eRibhia, pedyo neKureni, vaeni vanobva kuRoma, vaKireti navaArabhu. Tinovanzwa vachitaura zvishamiso zvaMwari nendimi dzedu chaidzo. Vakakachamara uye vakakanganisika, vakabvunzana vachiti, zvinoreveiko izvi? Vamwe vakatoshamisika vakafunga kuti vanga vakadhakwa. Batsirei Mwari ndigare ndakadhakwa. Kubva nhasi Mwari ndibatsirei ndiwe chidhakwa chamweya mutsvene. Ndibatsirei ndidhakwe namweya mutsvene. Ndibatsirei ndidhakwe namweya mutsvene through and through. Zvakanaka, zvakanaka, ndibatsirei ndidhakwe namweya mutsvene. Ndakasimba, ndakasimba, ndibatsirei ndidhakwe namweya mutsvene. Zvinhu zvichifadza, zvichifadza, ndibatsirei ndidhakwe namweya mutsvene. Zvinhu zvichifamba, zvichifamba, ndibatsirei ndidhakwe namweya mutsvene. Ndibatsirei ndidhakwe namweya mutsvene. Zuva rega rega reupenyu hwangu ndidhakwe namweya mutsvene. Zuva rega rega reupenyu hwangu. 1 Corinthians 6:19 to 20. Hamuzivi here kuti muri muviri wenyu itembere yamweya mutsvene ari mamuri, uyo wamakagamuchira kubva kuna Mwari? Hamuzi venyu makatengwa nomutengo, naizvozvo kudzai Mwari nomuviri wenyu. Ndibatsirei mweya mutsvene. Muviri wangu ndinoupa kwamuri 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 mweya mutsvene. Muviri wangu ndoupa kwamuri mweya mutsvene. Muviri wangu ndinoupa kwamuri mweya mutsvene. Muviri wangu ndausarenda kwamuri mweya mutsvene. Muviri wangu ndinoupa kwamuri mweya mutsvene. Itai zvamunoda. Muviri wangu itemberi yenyu. Muviri wangu itemberi yenyu. Muviri wangu itemberi yenyu. Simbisai temberi yenyu. Simbisai temberi yenyu. Chenesai temberi yenyu. Chenesai temberi yenyu. Chenesai temberi yenyu. Chenesai temberi yenyu. Oh, ndinokutendai mweya mutsvene. Acts chapter 2 verse 36 kusvika 39. Naizvozvo vaIsraeri vose ngavazive izvi. Naizvozvo maZimbabweans ese ngaazive izvi. Jesu uyu wamakaroverera pamuchinjikwa, Mwari akamuita Ishe naKristu. Vanhu vakati vachinzwa izvozvo vakabayiwa pamwoyo, vakati kuna Petro nevamwe vapostori, hama, tichaiteiko? Petro akapindura akati, tendeukai mubhabhatidzwe mumwe nemumwe wenyu muzita raJesu Kristu kuti muregererwe zvivi zvenyu,
uye mugogamuchira chipo chomweya mutsvene. Chipikirwa ndechenyu navana venyu navose vari kure navose vachazodanwa naShe Mwari wedu. Totendeuka, tobhabhatidzwa mumvura, tochizadzwa namweya mutsvene. Tinokutendai mweya mutsvene, nekuti chero vana Pita nana Jona vanga vasina kudzidza, vanga vasina mbiri, vanga vasina mari dzaishamisa, vanga vasina zvigaro zvaishamisa musociety, asi vakaita mabasa makuru nekuda kwenyu mweya mutsvene. Tibatsirei mweya mutsvene. Neniwo ndoda kuita mabasa makuru kuti zita raJesu rikudzwe. Neniwo ndoda kumutsa wakafa kuti zita raJesu rikudzwe. Ndibatsirei ndiporese vanorwara kuti zita raJesu rikudzwe. Ndibatsirei ndiite mabasa makuru mubhizinesi, kwese kwandinoenda, kwese kwandinosvika. Mweya mutsvene ndizadzei kuti wakaipa atize, wakaipa atsakatike, wakaipa aparadzwe muzita raJesu Kristu. Kwete ini chete Mwari, ngazvidaro nekumhuri yangu. Mumwe nemumwe wemhuri yangu ngaave chidhakwa chamweya mutsvene. Kwete ivo vega Baba, mhuri yeZimbabwe ngaive zvidhakwa zvamweya mutsvene. Mhuri yeZimbabwe ngaive zvidhakwa zvamweya mutsvene. Itai kuti pasi rose Baba zvidhakwa zvamweya mutsvene zviwande kudarika zvidhakwa zvedoro. Zvidhakwa zvamweya mutsvene zviwande kudarika zvidhakwa zvedoro muzita raJesu Kristu weNazareta. Thank you, sweet Holy Spirit. Thank you, sweet Holy Spirit. Ndinokutendai mweya mutsvene. Ndinokutendai mweya munyaradzi. Ndinokutendai mweya mutsvene. Ndinokutendai mweya munyaradzi. Ndinokudai mweya mutsvene. Ndinokudai mweya mutsvene. Ndinokudai mweya mutsvene. Ndinokudai mweya mutsvene. Ndimi changamire. Ndimi munotungamira body of Christ. Ndimi muri in charge pasi pano. Ndoda kukutendai mweya mutsvene. Maivepo munongogara muripo nekusingaperi. Ndikutendai mweya mutsvene. Zvino ndakukukumbirai Mambo Jesu kuti muropafadze soko renyu. Ndakukukumbirai Mwari wangu kuti ani nani achanzwa recording iyi, Shawamasimba wose agamuchire Jesu saishe namuponesi wake. Kana aripo asati agamuchira Jesu anamate munamato uyu. Ishe Jesu, ndinouya kwamuri. Ndiri mutadzi, handigoni kuzviponesa. Ndichenesei neropa renyu. Dzimai zita rangu mubhuku rerufu, munyore zita rangu mubhuku roupenyu. She Jesu, ndinokutendai nekundiponesa muzita raJesu Kristu weNazareta. Ndakunamata zvino Baba nezita raJesu kunani nani anoteerera recording iyi, muzita nemuropa raJesu agamuchira Jesu saishe namuponesi wake. Ndakumunamatira munamato wekutenda. Iye akabata skrini iyi ndonamata zvino. Ngaazadzwe namweya mutsvene. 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 Nekutaura nendimi itsva zvakaitika mubhuku yaActs of the Apostles, ndiyo ngaivepo evidence yokuti azadzwa namweya mutsvene. Zadzwa namweya mutsvene iko zvino, utaure nendimi itsva. Vhura muromo wako, tanga kutaura rurimi rutsva ruri kubva kuna Mwari iko zvino. Nezita raJesu Kristu, nezita raJesu Kristu, nezita raJesu Kristu. Be filled by the Holy Spirit. In the name of Jesus, be filled by the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Zadzwa namweya mutsvene. Zadzwa namweya mutsvene. Muzita nemuropa raJesu Kristu. Thank you, sweet Holy Spirit. I love you. I cherish you. Thank you for filling your people with the Holy Spirit. Ndakutendai nekundizadza namweya mutsvene zuva rega rega. Yes, Lord. Ani nani akazadzwa namweya mutsvene kare, ngaazadzwe zvakare muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai mweya mutsvene waMwari. Biri nokukudzwa ngazvive kwamuri muzita nemuropa raJesu Kristu weNazareta. Thank you, Holy Spirit.